Ndinonzi Robert Chikumbo. Ndani 41 years. Ndakatanga kuveza 2000. Chivezwa chandakaveza ichi imap chamupupuri. Chamupupuri ndakachiveza ndafunga senguva ino kunotanga kusumuka mhepo. Mhepo iyi inosumuka ichi nguva yezhizha, kurakidza kuti iye zvinezvi zhizha raakukwana. Saka ndodzidziso yandaida kupa kuvanhu kuti vazive chamupupuri. Ndakangoona dombo atinoshandisa, marostone, ndototanga kutoona mamovement yechivezwa, zvimwe zvivezo zvinenge zvakatowanda zvandogona kana kuona padombo. Okay, inonzi Wellington Chingonzi. Ndakazvarwa kuMhondoro. Ndane 45 years. Ndakatanga kuveza 96 Tengeneni. Ndozvino tiri panapa ndinaRobi tichibatsirana apa, ndichizadzisa pane zvaataura iye, because kune marudzi emhepo dzakasiyana. Kana ichibva nekumabvazuva uku, isusu kwedu kuMhondoro toti nyarovembera, murume anenge achitsvaga mukadzi. Saka paanotsvaga mukadzi, chinobatana inodzoka yamvura. Inodzoka. Inomiyani zvinosangana, murume nemukadzi, panobuda something. Ndakaverenzi haya dzishiri ndo dzinochema. Mukanzwa dzakuchema, moziva kuti mvura iyaya yapinda, yakuda kunaya. Asi mvura isati yanaya, idzi dzabva mukuchema, tinosangana nemhepo iya yatambotsanangura kuya, ndo inozotevera idzi dzanorira, mvura ibva yazotanga kunaya, because dzedzichemera kuti nyika yese ingoita green, kuve kune green, dzochemera mvura. Tikuona dzakatarisa mudenga, chiratidzo chekuti kudii? Ndo zvadzinoita dzese dzaungana, dzese dzinoungana kahwani, dzotarisa mudenga, dzochitanga kuchema, mvura ngainaya. O, dzinoungana dzotarisa mudenga. Ehe. Inoitwa Kanyanyiwa Sakaruti. Ndakazvarirwa kwaRusasa, ndokwandakazvarirwa. Chivezwa ichi ndakawezwa ndichirangarira utungamiri hwakange huriko kare hwemadzishe akanga ari wanana Lobengula, vakange variwo madzimambo. Iri pfumo iri raakabata iri riri kuratidza kuve ndo zvombo zvawaishandisa nguva yacho iyoyo. Ndo pakange paine zvombo zvavo zvavakanga vakabata, vakabatirira. Saka chivezwa ichi chinondirangaridza kuti vapambipfumi kuuya kwavaiita, vaiuya zvakachenjera, vachiuya vachida zvavaida, vachitora zvavaida, asi ivo vakanga vaine masimba avo epfungwa dzavo dzakange dzakaratidza kunge dzakapinza pakuita kwavo kwavakanga vachiita. Asi varume ava havana kuziva kuti kuuya kwakanga kuchiita vapambapfumi kwakanga kwari kutouya kuzotora nyika nechisimba chepfungwa dzavo dzavakanga vainadzo. Saka ndokurangaridza kwandiri kuita chiwedzwa ichi, kuti chinondirangaridza kuti zvinhu izvozvo izvi zvinogona kuitika futi nemakore anozoteera, kuti nyika inogona kutorwa zvakachenjera sekudaro. Saka uku kurangaridza chete kwekuti zvinhu izvozvo izvo kuti tizviise padombo kuti zvirarame nguva refu, nekuti dombo rinorarama nguva yakapfuura uchingozviona, uchiramba uchizviona. Saka izvozvo history yedu isusu vanhu vatema yatinoda kuti tigare tichidzidzisa kuti zvinhu zvinogona kufamba sei.